Sangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe gore rino akuti gore rinopisa right. Ndasangana nenyaya panapa yanyorwa naadvocate Nelson Chamisa, vakanyora vakati my heart, my vision and my mandate is to radically transform Zimbabwe into a fully developed and advanced modern nation. Bozi so tikala kutarisa timu riripo riba position vari kutombotry my boss unoziva tikala kutarisa nguva yana Chamisa vachiri kutanga kupinda kupisa mupolitics pa 2018 vachida kunoningina paipai nyaya yakaita tingakuti Chamisa anga talk of the town takutaura nyaya dzekudevelopa nyika chitaura kuti tichingopinda chete tiri kuisa mabullet train tichingopinda chete maspaghetti road. So team irava ritanga kuti ngatimbogara ngatimbotanga kugadzirisa uchi tuma road so that mukomana pamwe anozosvika achiita se achingozongo shaya kuti ukambena nechi but iko zviri zvekuma location aiwa mapotos achira kazara ende zokunzi maroads ari kugadzirwa munhu anenge achigara mu location adi kuzvinzwa nyaya iyo zvinotombonzwika nemunhu wekuti anenge achibva kana kumusha achifambira maroad iyo ndo vangatozvibhilivha zvamanje. So panapa vaadvocate Nelson Chamisa havasi kumira nyaya yavo yedevelopment yekudevelopa nyika, so ndo pavazoenderera mberi vakati this is this so that the citizens can live in democratic and great republic that is more diverse, united, safe, free, just, tolerant, peaceful and sustainably prosperous. Ndo mashoko anyorwa na advocate Nelson Chamisa, vision yavo yavainayo pamusoro peZimbabwe. Muri yeZimbabwe channel yamuri kuona inonzi Kulian TV yamanga makajaira aiwa tadzoka zvekare tine nyaya dzatinongokupai misi nenguva. Kana uchingotanga kusvika panapa iri first time yako gara walike, kana unga ugara uripo turn on the notification bell, ndoramba ndichidzoka nema updates.